pamusoro changamiro nyaya iri pakati pedu yaunzwa naKenneth Maunga achimhangarira Mutume Richard. Nyaya nyaya ndeyekuti uya tikurukure nezvekufa kwaGeorge Mutume yanembo dzako nechitupa nemari yedare. I think inawo yengozi ande muruda kuripira ngozi. Okay. Kuti atisayirebese muri yekwa Kennedy ndindakwa ende takuitaurira nekuti zvinovaremera iwo kuti vantu vauya kupotera kuna mambo kuti vari kubvuma kuti wakanyangadza mhuri yavo, mwana wavo akanyangadza akadi akauraya George Mutume. Saka tiruda kuti tiripire ngozi, tiite procedure yekuripira ngozi. Handiti tiri paukama wakatadzirana, waripo wakatadzirana, asi isu semhuri tiri kubvuma kuti tiuye kwamuri kuti tigadzirise, nekuti tese toziva ngozi kana yakuuya haizouyi ichibvunza, inongobvunza ropa kuti uri ropa rekwaGeorge here, rekwaMutume here, yoriga. Saka zviri kwamuri imi mhuri kuti yekwa Mutume kuti muone kuti imhuri yauya pamberi penyu iruda kuti yananiswe. Hatifaniri kuti tiise mweya wekuti tiomeserane, handiti, nekuti wakanyangadza sandiwo, asi semhuri iri kubvuma kuti wedu akadii akanyangadza. Saka toda kuti tigadzirisane, ukama hurambe huchienda mberi pasina kuzodeuka kweropa kunoitika pamusoro pengozi. Handiti ungade kututsira here? Mambo wakusamaraizira. Ayo nyati ndataura ndizvo. Nekuti toziva kuti nyaya dzengozi akataura uyu munenge makumuti mune muchitoona mwanenge waritoona panga ndiye akauraya, but iye ari kuuya kuti aiwa ndinoda kuti tigadzirisane tiwake ukama. Saka wekwaMutume munoti chii? Ndoziziva muchibva uko kune vanenge vatoti tatovaisa matemo chaiwo. Aiwa sandiwo akakanganisa, asi mhuri iri kutenda kuti takakanganisa, yauya kupotera kuna mambo. Toziziva isusu pasichigare chedu kuti aiwa ngozi inopoterwa kuna mambo. Mambo ndo anenge wakanyangadzirwa nemhuri yavo, mambo ogadzirisa nyaya dzofamba zvakanaka. Isusu tauya mhuri yeKwaMutume tanga takambotaura nyaya yacho kwaShergoiro, tanga tatonge stage yatataurira. Saka haisusu hatisi kuti tiri kurwisana navo, tiri kuwirirana navo kuti dai zvichikagadzirika. Tatonge taurirana navo kwamambo. Saka tatozoshambira kuti amunzi ngachiende kwamambo tachitongora vachatorera kuti kwasho. Hanzi pane pasikuweka here kaundi maprocedure, nekuti chimwe chinoitika kafuti zvengozi pane inonzi kuripa maropa akanyangadzwa mani mutunhu wamambo. Zvinofana kuti zvinge zvichifamba negwara, zvisakafamba futi negwara tinenge tisingapedzi mutambudziko iya. Alright, hanzi takanga tataurirana, handizivi kuti masvika pastage ipi dare kuti richitange kuenda mberi kubva ipapo. Takanga tataurirana tatosvika pastage yekuti takanga takuda kuti zvikonfirm kuti tiri kubvisa muripo wakaita sei. Okay. Pana chiremba akauya. Aiwa, nyaya dzengozi haziitwi semaswitsi ekuti tinouya sezvandiri kuita ndoti shamwari maswitsi aya pakaunda nditengeserewo maswitsi, ndobvisa maswitsi pakaunda.
ndizvozvo pakanga pauda kutodedzwa chiremba stage yatakanga tari saka takazonzi naishe endai munosume mamo ndofunga wakazoona kuti procedure notoda kutoti muende wakati tizosume mamo ndopatakauya kuno mufi kuti ataure ega zvaanoda kudii kuripwa nekuti mimi mukati tinoda mombe 20 pamwe mufi ari kuda mombe 5 itori mhosva yamuri kudii yamuri kupara kana kuti moti munoda mombe 10 iye mufi ari kuda 12 imhosva futi yamuri kudii saka inoda kuti ngozi kuti ifambe inoda kuti mufi odi obuda ega achitaura anokwanisa kupopera chete kumufi ndimambo kuti no apa wazoti nyanyei dai wati dzikiseiwo zviro zvifambe zvakati kuita kuti zviro zvifambe mushe aidofunga pakanganisika ngepekuti isusu hauna kutaura chokwadi takadavirana kwacho tinotsvaga hanzani ndiro anodzi muposachera ukoko ndewekwaiyoko ndewekwasaonyama uku mamafoni tinana chiremba unoita mabasa iya vazhinji vaenda ikoko vachizvitadza kuzouya zvakwe pane pandandiriudawo pandati ndisebva pakutanga pandiriuda kuti hangu kana pachigadzirisika pakunyorwa nekutanga kwenyaya iyo pobva patonge pari kudaidzwa chaizvo chaizvo pazita rakanyoreswa apo harisiro zita remunhu akafa zita remunhu akanyoreswa apo izita remunhu mupenyu atoripo munhu akafa anonzi Peter Clever Mtume handizo saka George ari kutofamba izvozvi achipo Peter Clever asi vanhu vanenge vasikazika vanenge vacheka wakando vari kutsvaga vanenge vachidii nyati tine urombo kuti takanyoresa zita risiro kusaziva zvakaitika paane nguva tetitorowa diki saka ngaende kuna chiremba kuti mweya munhu adi aburitse kuita kuti mapurisa kuti chiremba yege aburitse mweya munhu so that padi toona kuti anotaura mombe dzake dzaanoda kuripa handiti pamusoro changamira tisati taenda ikoko mimi sekudaro kwatati takaita izvozvo takatati toda kutsvaga anodzi muposachera pane zvatinozivawo zvanoita maringe nenyaya urikuda kuti dare ramambo wako hauri kudzi unokudza dare ramambo mutasa ndozvauri kuuya kautaura kuti aiwa ndikozasanangura kuti isusu tiri waitakadavirana kuti ndiye munhu atiri kuda saka hatizivi kuti kuzogona kuchinja here kuirana kwacho kuti kana taakuno zvatakadauya kwamambo makoni dare ndezvekwamambo makoni zvakaitikira mamambo makoni tinana chiremba wedu anosenza munhu siri wekwasaunyama handiti ipapo chakabirindira kubvunzawo kwamunhu chiremba wedu isusu iye chiremba wemumba mukotsanjera ndiye Mtume ipapo nofunga hapana ngari kuziva saka zvinoita here kuti isusu tisati tatura munhu wedu wemumba toita sekunge tatomusvipa handiti urunza here chinhu chandinoda kutanga kuzivisa ndechekuti panofa munhu changamira anogona kumuka ega anogona kumutswa pane zvinhu zvingani zviri zvinoitika pamunhu kana aita zvekumutswa zviri kutaura kuti chiremba amutsa munhu ndiye anoziva maitire achaita kusvikira nhau iyo ipere achapodzeki neumwe asi kana amuka ega ndiye ane mumwe chiremba wekusaidi wekunzi anobvawo uku achiuya saka handizi kuti ipapo pakamira sei nekuti uyu munhu wemumba ndiye ane mwana yeye akatemwa iye Nene ndinoona sekumusoro chavo ndinoona sekuti ava hawasingonzwisisa
uyo chiremba muri kutaura wongo kana dai akamusa mumushambiri asi zvinhu zvakaitika mudunhu mani mamambo makoni saka hatigoni kuti nyaya dzinova dzaitika mudunhu mamambo makoni todini toenda kodziti dzigadzirwe kuti mati imimi zvaakuenda koitwa nayo nekutaura nenyaya yacho yese yakutoenda kogadzirwa kwani kwamambo utsajere ndimutasa here kana kuti saunyama saka pamutemo wedu wechiwanhu hazvidini hazvigoni izvi zvinhu zvemwiya kana udaanga akamuswa nachiremba iyeyo uyo still zvinondosongana ngekuti mweya mambo iyoni nechiremba wedu kunoku isusu achabatwa kuti mweya wake achidini achitaura ndaifungidzira kuti sekudaidzo vanenge wakaenda kudare dare rirekajikisa kuti paunouya kudare nenembudza waigona unga utoenda chiremba wauyeyo kuitira kuti paunosudendeswa kudare nachiremba wedare kana waifungidzira kuti pane zvaizoitwa kana kuti pane zvekuputswa nachiremba wedare kuti chiremba wavo anenge aripo sena chiremba anenge achiona kwete kuti nyaya itame nemumwe chiremba chechipiri ndekuti iwo ndawaziva kuti wauya kuzoyananiswa mberi pedare kwete iwo kuzoyananisa dare. Right. Taura jinja. Kuda kunyangadzawo. Inini ndenge ndiri zvinotaura changamire zvesakasa. Ndazopotewo mufananidzo wekuti izvezvi tiri munyika munomu namambo makoni handisi kushora pandakanganisa muna ndiogererawo. Inini pano ndarwara zvikanzi dhokota wako atuza kuafrica ndakwira ndasiya vari munomu ndaenda kusouth africa uya ndabva ndarapwa handisi ndasirei madhokota emunomu kupikisana nezvomurikutaura nekuti dambudziko rangu ndiripo ndiri kufungirawo pamwe ndabva ndazoenda ndichibva ndapora nechishiro chenge chiripo changa chiri chekuti kana dai kuri kunzi basa rinenge riri kunzorora kubatwa muchangamiri aungasi kuzosiyiwa papa kuti basa rinoda kudini iri changa chiri chishiro chevanhu vese kwamaungana mutumu changamiri havasiyiwi papo pakana basa raakudini raakubatwa vanouya vachiona zvivisika mudunhu ravo uyu ndakutaura adini ataura zvinokanganiswa ndinogona kupotsa zichangamiri pakavachangamiri ndikuda kubatsira mhuri izvozvo zvakanaka hapana chakaipapa pane zvekutaurika zvese muno mudare nyaya iripo ndeyekuti sekuwirirana kwamenge makaita muruko imimi dare renyu dai makangozvifambirawo mechingoenda kuna chiremba wenyu mainoita zvamakaita zvese hapana aizvibvunza kana kutaura nezvazvo saka nhasi unoyi manje nyaya yakazoti mawirirana uku zvamenge matowirirana muri kuona hamuchaziva kuti chii chakakonzeresa kuti zvichinjimuka ndobva maunza futi nyaya kudare rino ramambo makoni saka nyaya yauya muno mudare ramambo makoni mambo makoni zvese zvakaitika kwashe zvakaitika muri mega hazvichisinei nedare rino dare rino ratotanga kunzwa nyaya iyi nhasi sekuiunza kwamakaita imimi muno mudare saka dare rino rakuchitangira ipapa kuchifambisa nyaya iyi imimi kana mazotadza kuona kuti ati zvakumaifambisirwa aitwa dare nachiremba watapuhwa wedare rino iri hazvina kuwirirana nemi mune kodzero futi yekuti changamira hatina kugutsikana nezvavatawana pano mambo anoramba achikupfudza imberi mechienda kwamuri kuenda saka dare rino ratanga kunzwa nyaya yenyu nhasi saka hamuridzosi hamugoni kuridzosera kune zvamakawirirana dai zviri kuti makawirirana kare imimi dai nyaya isina kuuya muno kureva kuti kutoiunza muno mudare muno kureva kuti pane zvakakana. Alright, mukozanjera tinosenza naye muno hapana problem tagara tichisenza naye mukozanjera kwenguva yakareba sereke zvaari kuda nekuti munhu akanga achida dhokta wake ukamupa umwe dhokta anotadza kurapika nekuti pfungwa dzake dziri kunani kuna dhokta iye hapana problem ipapo kuti aite basa iroro saka
chimbomira ipapa wakutaura. Saka moda kuti auye rini mukodzanjera wacho, uye kumudaidza munoda kumudaidza sei, tochiziya kuti muri uchazvifambisa sei. Musoro chakamira isusu samtume izvo zvinji zvese atakapira kuna maunga kuti iye aronge marongero akachiita nenguva yacho kuti maybe kana akasununguka panguva yacho anenge asununguka tongoenderera mberi saizvo simadaidzirwa taitai tinongowepa taita tapiwa zuva racho. Saka mukodzanjera wakoma foni dzake munadzo ndi kana tisina unotipewa memoyega Haisi kutokumbira nepamutume hatina because isusu ndisi tine mhosva. Hatikwanisi kupokana nezvaari kuika nekuti saka isusu kutokumbira mukodzanjera tainge tarekomenderwa naishe. Saka tawirirana nawo because ndenga tauna. Saka kana waruto waruda pamukodzanjera isusu hatikwanisi kupokana nazvo because ndisi tine mhosva. Isusu tiri kutowakumbira kuti wabvume kuti tiripe. Okay. Saka ounzwa kupi kuno kudare oga kuti vanhu voenda ikoko. Pamusoro chakamira sekutaura kwandanga ndakamboita namaunga ndakati inini kwaShergoyo kwanguri nane because kudhuze nekumusha kwedu kana kuti kumusha kwedu chaiko kumusha kwedu isusu vari mutume kuti aiona zvakangosununguka zvimwe zvokuti vanhu kufamba nechimari dzemabhazi plus vazhinji vanenge vachida kuzowa basa nyaya vachitibatsira kumusha saka vazhinji vanenge vasara vari kumusha kuti adzauya muri wekunyanga aisire paganadzara pakarana. Mune foni dzayo dzamukodzanjera dzinofanira kunge handi munadzo chifonai kuna mukodzanjera tinzwe kuti anosununguka rini kuti auye achiita basa iroro. Buda yenyu mucheka then mapurisa moyeka kuti sabuda yenyu tiri riitwe unzai imwe mamu matatu tichiita mucheka nekuti zvinotora time.